Ava gogo havahwiwo Shona, iniwo handigoni Chitonga. Mazviona manje. Saka ava ndovafamba nesu sainterpreter ava mayekera ava. Vanooni matambudziko avo tatovabula. Mona. Kureva kuti ndofanira tovasirawo chishugawo chekufamba neme. Kwai sezvo ndakutorai kumba kwenyu imi mune dambudziko renyu saka ndichakusiyiraiwo chishuga chekukutendai kuti mafamba neni. Guys, mona. Ziyandandiwe, timapazi dandiwe. Iziyandandiwe, ziyandandiwe. Iziyandandiwe, ziyandandiwe. Iziyandandiwe, ziyandandiwe. Ziyandandiwe, ziyandandiwe. Ichi mapazi akasi toni rimwe racho. Ho, ndo mama akubikira munomu. Honai kumashure kweyu. Asi munenge movata futi huku, huku mbudzi. Ini adzalira mkuu ndaiya Ndakutambiyai. Mwadzana takorwa. Ndinogona ndati ndakona. Ndazviona kuti muri kugona kutamba. Zviri sei sei guys, tava pamusha wedu number 4 muzuva ranhasi. Saka izvizvi takumboenda kwagogo wedu. Kamuona environment yachoni ine 2 meter ndo mupane what muchii. Mupane kana macho. Mupana audio. Ukurira nyenza. Uri kurira nyenza. Yes. Asinyenze here. Komusha wacho ndeupi? Oh. Asi kune nzou kana kuno kune majira wavo. Kewo. Oh, jirawo. Jirawo remombe. Jirawo remombe. Jirawo remombe. Aiwa. Chii? Oi, vari kuitira mombe kuti dziita. Kui nzou. Nzou haadziuyi kuno. Chituru. Ah, tambokuonera. Yewoi. Yowe. Tasvika musipo. Wanonzwa Shona? Ah, havana. Zvishoma. Makadiko gogo? Eh, kuri sei kuno? Makodiviya no kuno. Horaiti. Pano panonzi pagogwani. Mandinyo vanizita ke. Musambo. Anonzi ani ngavataure nechirisi chavo vachipindura nechirisi chavo. Mwambura chisomo chanu mwamburise. Musambo muleya. Mune makore mangani? Mamuna makange. Tataza makole. Tatikanchikizi. Anzi. Kwanza handazivi makore acho. Horaiti. Ko mune vana vangani? Mamuna vana vange. Leva vana bali 4. Bali 4. Muvabuzi. Kwanzi vane vana vari vari Oh, wekutanga aripi? Vakashaika. Wekutanga akashaika. Mukomana musikana? Basimi vaviri. Ende mulombe Mava vasikana vaviri. Eh. Mukoma vari two. One. Ah, ine mwati four. Vane vana 4. Wekutanga anonzani? Wekutanga. Wakutanga wakashaika. Mwalumi. Anonzani? Mwalumi wakafa. Eh, wechi2. Bali Mwani zina yake. Kingison. Kwanzi Kingison. Eh, wechi3. Mwanakazi. Eh, mwanakazi. Eh. Musambo. Aripi? Musambo kato oko. Kwanzi ari uko kusha Oko. kwako uko. Akaroorwa. Eh. Uramudzake. Kwanzi vari kumusha kwake. Ko uyu wechi4. Wesifwala ke uramudzake. Kwanzi ari kumusha kwake ari. Ko uyu wekutanga ndiye akashaika wechi2 aripi? Ari kumusha kwake. Mukomana uyu. Kingston. Mukomana. Ari ari kutsvaga basa uko. Akaenda naakaenda kutsvaga basa uko. Kupi? Kuti sisunguloko. Kana Kunokwana kuti mazuva akawanda. Saka makore anosvika 10 11. Mamakore mamakore ngakakala alasikana kukumi or kuti musanu or kuti ngange. Asika kumakore atatu. Ma makore matatu. 3 years. Saka munhu i upstairs yanitarisa iyo ichii icho? Chakali chifuru chakali kubikira ziriyo. Anzi? Kwanzi Chakali chifuru chokuikira chikafu. Zvirimwa, chibage, Dura. dura. Ko anogara kuzasi uko ndiani kune imba iyo kitchen? Iyo Ndeyavo musha musha umwe uyu. musomwe vakomana ava ndivona. Vazukuru vavo. Ko imwe yacho wo dziri two ndedzevazukuru. Ko ino ndo mamunobikira? Ndo vanobikira vanorara mukati umu. Yarara mukati. Ko ivi yani mabva mandifungisa munhu wandikutsvaga. Pane mukadzi wamai muchiti anopfurira dzimba ega. Ndiye amai Godi Ndivo ava? vasatanga. Aiwa. Neava futi vari two. Vapi vacho mai Godi ndevapi? Ava vanga vari kugara nomuroora wavo. Ndovakapfurira imba vega. Ehe. Vari two nomukadzi. Nemi munopfurira imba muno kana ikadonha Mati munoita- mwari akiranga ndamuke. Ii, Kwanzi ngatoti ndabva kwizu ndakuberekera ndaberekera wanituma murimo kumba kuti kwanzi vanozviitira vana. Saka uyo yakaiswa nani iyo imba iyo irapo? Varatidza. iyo Vakakumbira vazukuru vavo. ungati akuberekera ndaberekera kwanza mutoro ndiri kubereka kuri nguwe. Kwanzi kwanzi wakavayakira imba iyi. Wakavatuma kuti mongondibatsira mukadzi wangu kusakura kwangu. Iye auya kuzovavakira imba yevazukuru vavo. Varasika. O, mbuya ivava vava vakandoita mari icho kumba kwamunhu munhu iyaya vakandobva ati ndokuvakira imba kokupfirira ndobva vapfirira. Alright. Asi kare vaimbopfirira vega. Ee, saka Maiita vakuneta, sei? vari kurwara. Nindakachira murume. Machembera. Ndachembera, murume wakafa. Eh, saka muchine simba maimboisa mega pamusoro? Ai, simba nechiko. Simba hamuchine vedu vegadzikisa dambudziko riri kuitika kuno kulanguage barrier ndo ndo dambudziko guru raitika nekuti ava vavo vanonzwa Shona asi Shona yavo ishoma yavanonzokwanisa kundiudza asi vane vachiva pane zvekuitika apa. Zvabva. Saka Shona yavo inozosvika kwandiri neyashoma because vane vasinganzwi kuzondiudza. Saka apa zvandahwa so far, patakasvika tikapuwa makesi kwanzi kuna mai, but vamwe vacho tatobvako already naivavava futi vaiti vanovaka dzimba dzavo handiti munoona sekicheni inoratidza kuti vanonama nemavhu amozviona. Vanorara mukati umu. Gogo Ee, ndomavanobikira futi. Ee. Kutozomupinda saka ava gogo havahwiwo Shona, iniwo handigoni Chitonga mazviona manje. Saka ava ndovafamba nesu sainterpreter ava mayekera ava vanooni matambudziko avo tatovabhula mona kureva kuti ndofana tovasirawo chishugawo chekufamba neme. Wotiti? Kwai sezvo ndakutorai kumba kwenyu imi mune dambudziko renyu, saka ndichakusiyiraiwo chishuga chekukutendai kuti mafamba neni. Ah, zvinezvo. Guys, mona ati angasina tombondiwa Mira. pamusondiwa ke. Mama, mani Mapenzi. mapenzi ngi muri kuswana nawo amunzano ngali. Mapesa ani ndiri kuswana nawo chakurya, chakuzwata, chakurira. Chakuzwata chi? Zvokupfeka. Oh, chakurya Zembe. chi? Chokudya. Kwanza handina chokudya, ndozokupfeka. Chero vazukuru vangu vane matambudziko avo kuchikoro havaendi. Wauyi ndikuchikoro here? Yesi, unonzani? Mumusese Mumblisi. Une makore mangani? Unoenda kuchikoro kupi? Wakaenda rini? Hauchaende chindiva? Kwanzi wakaendawo kudhara, wezvino ari bari kumudzinga kuchikoro kwacho. Saka taudzoki kuchikoro. Achaenda, uchaenda kuchikoro here? Unoenda ka? Gogo ndimi unotengera uniform here? Ukatengerwa neuniform. Hanzi tarisa uko. Unotengerwa neuniform. Mauri mauniform. Vapfekwa abantu. Na baba. Baba varipi? Kwanzi hamuna mama. Maona mama. Baba vake vakashaika. Ndivo vanga vachivara vari baba vakashaika. Oh, ndivo baba vakashaika. Eh, vazukuru vanga vari. Ko mama wacho varipi? Mama, havana kudzoka vaenda kunotsvaga kwacho. Vazukuru vangu vari 6 vakadii? Vari 3 vaenda kunotsvaga chikafu kumaraini. Then vari 2 vanavo. Asi mai ava vanogara pano futi. Vangoshanda. Ndivo vano vakaroorwa. Saka vanouya vachiona kuti vari kurarama sei mama vacho. Eh, vanoenda vachituka kuti Ko uyu uyu na uyu vamwe Hanzi ndivo vanorara navo ava. Saka dzimwe dzimba dzedzina vanhu. Dzina vanhu. Ah, iyo iri kumberi iyo. Ndivo vaenda kunotsvaga chikafu malaini. Vakuru. Ehe, vakuru vacho. Vazukuru vacho. Chimbopinda mumba menyu timboona gogo. Chimboimbai chimbo chamunoimba muchisakura ngavambotiimbira chikazitonga shoma. Chivhurai dhoo tipinde hedu tione. Oh, koti koti. Oh, vanhu vekuno kumunoisa mauya musi maflow. Ko mari yokutenga masimenti toionepi? Unoshanda kugadzira. Koti koti. Pindai, pindai. Mobikira paani vanobikira papi munoku? Vakaonawa. Onai nguo dzacho vanga vochiisa mukicheni yacho. Ndopamunobikira. Onai matombo aya. Kwanzi masuwa. Ongo. Kwanzi masuwa. Mafuwa. Vakabvisa nezvino kwanga kune mwepo. Vaitira kuti imba ichatsva iyi. Oh. Because ndivo vanorara mukati umu. Saka mobikira muno mabvunze mobikirepi? Ndikupyakanira phekwe umuyamulira. Kwanzi ezvino vakubikira mumba umu. Handei kubikira chungu. Wese munovata muno. Eh. Mapango. Ziwe mapazi awo ari unique. Ziyandandiwe, ziwe mapazi andandiwe. Iziyandandiwe, ziyandandiwe. Iziyandandiwe, ziyandandiwe. Iziyandandiwe, ziyandandiwe. Ziyandandiwe, ziyandandiwe. Ichi mapazi akasi toni rimwe racho. Ho, ndo mama akubikira munomu. Onai kumashure keiyo. Asi munenge movata futi huku, huku mbudzi. Ini adzalira mkuu. Ndinatena ndaiya. Kwanzi inovharira mukati Sambotanga mabika. Mapedza kubika. Mozoisa mbudzi nehuku futi. Mbudzi nehuku dzovata dzose. Pabvunzei. Maziona amuna mupongo ankulu mukati umu. Vana vampongo vanini ndandizwiwo muno. Iziya mpati ndasiya muchibondo umu. Kwanzi kunorara vana vembudzi mukati. Ndozvimbudzana. Mbudzi hadzi dzine denda racho. Saka vandoora ichi zvinomboitwawo kweduko. Oh. Zvokuti iwe unombobika kana zvimbudzana zvezvitoko wounza munomu. Aoraiti handei pamberi. Ziyandandiwe, handei ziyandandiwe. Ziyandandiwe. Ibe. Ziyandandiwe, Ziyandandiwe, ziyandandiwe. Mombe dzakaendepi? Hamusina mombe. Vakaenda musango. Dzakarasika. Oh, asi vanhu one matura avo. Ziyandandiwe, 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 ziyandandiwe. Iyi ziyandandiwe. Iyi ziyandandiwe. Chiimbai zvakanaka. Iye iri kurekodha iyi. Saka matita mahara. Ziyandanduwe, ziyandanduwe, galeza. Ziyandanduwe, imenda cheya. Ziyandandiwe. Ziyandanduwe, ziyandanduwe. Ziyandanduwe, imenda cheya. Ziyandanduwe, Iricho ziyandanduwe. ziyandandiwe, ziyandandiwe. Ziyandanduwe, imenda cheya. Ziyandandiwe, ziyandandiwe. Ziyandanduwe, ziyandanduwe. Ziyandandiwe. Ziyandanduwe, imenda cheya. Ziyandanduwe, ziyandanduwe. Ndakutambirei. Ah, mwadzana takorwa. Zinogona ndatichakona. Eh, kwazida. Ndazviona kuti muri kugona kutamba. Nogona here? Oh. Chinamatirai. Mundikombere. Talumba tata. Hamuzivi uyu nguva zawo. Muvaitire chivotu vantu vanu tata. Muzina Kristu. Muzina rya Jesu Amen. Kristu. Hanzi chii chitiudzai zvamunoita space. Taurai chinhu zvataura. Kwanzi ndatendawo Mwari kuuya vanhu ava vachiuya kuno kwandiri. Saka muvaitire zvakanaka Mwari, vakomborerewo, mufambe navo, vagosvika zvakanaka kumusha kwavo. Amen. Saka isu takuinda mbuya. Tichadzoka tichakutsvakirai tsvakirai zvatichatsvakawo. Handina hangu chikafu asi zvihembe hembe. Unogona kusenge pamwe tichidzoka. Uyu vari kuenda kuchikoro vese kafa. Ehe, navo vaenda kundotsvaga chikafu vese vari kuenda but manje mari yacho vanonga Asi mai vacho vasingazivi. varipozve. Mai va Vevavava. va va ve- va va uyu Vari. but va uyu manje ndivo vakaenda nemurume wavo vasina kudzoka. Vakaendepi? Havavasi Sinowo. Havachadzoka vachengeti. kuchinoyoko. Chizi tobazukujoka. Izi barajoka. Ndoti vazukuru vavo vanga vari 6. Ehe. Saka iwewe wakapedzisira kuona dhedhi rini baba namama? Ava mwedzi biya. Hanzi? Kwanzi wapfuura ma 2 years 3 years vasina kuvaona mama vake Uda kuenda namama? Mwana handira kuenda. Unokuziva kwavari? Vanonzi ani mama wako? Christine Muzamba. Ani? Christine Muzamba. Kudhedhi. Ko vamwe vacho vari kupi mukoma nemunin'ina wake? Va ndivo vaenda kunotsvaga chikafu wacho. Vese vakangosiyiwa nevabereki. Ehe vese. Ko vanhu vanozodhambire mwana Vakaenda wamukomana vakaenda nemudiki mwana wayo. chichechi. Saka vakamusiya akura sei? Vanga ane Endaiko. Uye Ndovhara neko. vakamusiya akura sei uyu? Mwakati mwakachala kadi biyeni. Chitokotoko. Saka anobhadhara fees ndiani? Mari yechikoro. Mwakabhadhara kuchikoro ngwani. Yandura. Hanzi? Kusvaka svaka svaka. Kwanzi ngava kana vakavadzinga kuchikoro. Vanhu vainga vana gogo vacho vachichema chema kuchikoro kuti mungondiregera vazukuru vangu vanga kuti dzidzadzisa mbijani. Vatonga varegera 3 months vatovadzinga futi. Asi chandafara ndechekuti kuno kupinga vanodzinga vasi vanoti dzokai vana. Imi mamuchava zvokuti munoekera kai mozononoka matombo kuti achipere chikora. Alright. Saka ndizvozvo guys, chakubatai zvakare pachikamu chinotevera.